Hallelujah. Titeni baba na manchuma baba wachichea nani. What is love? Love is defined in terms of time, not only in terms of gifts. When we have pitches one and a banana one for 10 years every day. Then we have a basket one day over disappear. I don't teach you how far it doesn't fit. What is love is to do it consistently, time and again. What love is defined by the time that you've loved the person, not the little that you've given. Kana chitasa baana no shimira kana kumba ndakaona kuti vana vakabate na funeral. Pastor you hear many people saying, look after the children. Who will look after my sister's children? May God give me power. Over what we saw. 3 months later, when I was one day I played work, they are shadow work, they are simple to identify, they are trying to come with Zimba. But what put one sports, who can you pay that? Yama 5 ndiwe wako wani yake asichiti. Love, it's not love for one day, it's consistent. Amen and amen. Unaona boyfriend unokuda vipi chikacho muda. Yesu muda kana kuchika hiyo sije. 2 days later, don't stop here can say. And akakaona chifuku to zingine ufa kwa inonoga ni mafufiesi. Wakati ufa inopukuta stress ni chishaka. Wakati wapi ufa mfundisi. Unakati leo wale kepeta. But wakati ananona wajipeta nikayose. Chinoti love is when you are able to do it over and over and over without getting tired. And then that's love. I'm just using you as an example. They've been consistent in their love for Christ since 2016 to now. Mama church can find unity. Can you relate to now? How much you feel about to sit together? Next time the other is a Dakamata. Who never understand who meets a boy and an Iman? Mother, who no who meets a body? And I don't promise that you better have seen my film. The child didn't get a cannot buy the sugar to the back. Do you know what is Christianity? It's when you love in secret. When you love in secret.
you love your pastor, you defend him when he's not there. Not kumusekererako. Ukanzwa mufundisi wako wachitaura usiku ukagona kumira unazo kumwoyo mzima. Ndakamuti washandiswa naMwari. Ndiye mtendi wako. Kwete kuti pane vanhu vavamunondikomborera vamupfuura kuti zvipi. Asi, I'm telling you, this is what happens. People don't do it over. Even when we invite our friends, we invite nyika yose hapana anotogona. I'm saying to you, but we have a shame. I'm not going to sit down. It's not sure that nothing can make you so damn anti. Can I show that nothing can make you so damn anti? When I'm passing to school, I'm not going to wish I got it at anyone. Yes, I got it for 3. We know she put up for 4 because it's only for 4, it's 2 years. And even I'm going to come out. The parents are going to love is the strength. No one can work with anything. No man who has shown and is shown. Which can match him. I got to show my China. Whether which is not fully able to was just a one. Silent, yes, no, zero, take a match. But now that I was in the house, the old town around this aspect. Trust in the Lord in season and out of season. Reverend switch that. Don't have any bad sinner. Magani will switch that. It can end up with Zimmerman, who step more on it. Yes, I want to have happy when you're in the room. In the United States, I can't go to something in the that's the kind of she was more than ever. And the was the movie to Instagram, the legend blue and black. That was one day we see hallelujah! What is young? The fact that 22 years. And the because I'm starting to marry, because I'm doing what I'm doing. We have started to marry, I'm starting to what I'm doing. So I have a problem now, I have a problem now, I'm big in my own assay. Why am I going to should we have a magic and what did he see? So I will find out what it is. I didn't get my second my sister Joyce, my Canero, Mugaratia. No Magaratia has got 2 days. Although that Babon and 2 days. Dara, the name of the over 50. Go to the rainbow. So I'm not going to have security. I'm going to finish it again. I'm going to finish it. But I'm going to find it. And I'm more based on
drama lo fundisi vakomana vanofana kuzovadaidza vakaita crusade vanoridza zvinonaka pamwe chete nalida wavo manerano musango wakachinja ndosaka ndakumbirwa kusimudza mushumiri takashumirwa namama for the 2 days nhasi kudara ndovari pamipodium tifanire kufundisi Magunda vatiuya kupodium vavawo sunday school teacher wavo mavakatora vachiimba song yekuti tinaye mari vezvishami vanhu vavozvamaovakurira nevanhu kukomateti vavo neti ndozvinhu zviviri zvavaizwa ukaona kuti uiaandorogogoro dzichitenderera nemba tiri sandischigaatiyu taakusheya podium vana vana kunaka vana vana kunaka ina enekutavana vatu kana kutichavamoesunday school ngauya kuparidzira vanhu nekamakatanzi obrigado tesnikotori This is wonderful. Wanoita mabasa makuru. Dana kwa ya mpindu. Zikufara manewano. Kuwaniswa mkana. Wokushumira. Umomo ya kadai. Zikuona basakuru. Zikuitwa. Zikuino. Na mwari. Kulikita ni muranda wao. Baba na mai chirichi. This is wonderful. May God continue to bless you and bless you and bless you until blessings are overflowing. Amen. Maringa wakuti. Shokodera kwela dinago. Ana kusiana na musibo wa chiparito. Asipa muchigwa udziyo chete. Kuti pamungwadzwa kaitwa sakana. Mwari wanokunda. Wanokunda. Saka maneno ano wantuma ininiso kugadzirisa. Tulakuti maneno ano zvishabuke kunaka. Ndio chinangwa chedenga, ndio wariro yedenga. Kuti ukana wanzwa soko rite zvinhu, soko rishature, soko riporese, soko rikusimudze, kuva musoro kwete muswe. Maruni ndimwari asi munhu totenda mudzimai wangu akatitangira kushumira shoko raMwari akatizarura musangano. Totenda nevashumiri vose vakashumira before me. Tichitendawo zvakare nababa namafundisi kundipa pulpiti yenyu nekurangarira ndaikuziva kuti pane zvichazomboitika chichazobuya South Africa here. But ndaichiwasekesa chiti kana Mwari afuda kuti ungorara muhoteri usina mari usina chinhu momwe zvinongoitika naMwari. Tiri kurara muhoteri kwete handisina kubhadhara nasendi. Ndikufamba nemotikari yakanaka. Ndisimbozoti ndasenda kukwira motikari yakadaro ndatotanga izvizvi. Ndikati Mwari.
tukupirawo wemidziyamise 3 verse up. Itori. Very good. But 3 verse up. After the comma, will not let you go unless you bless me. Nobody knows. And you see, kusikira mandiro pafata. Chakachi chini neta ndechokuti. Akuli wimumu. Because tukuona wimumu yu tukatesa history yake. Akatoita zoku profito. Baitu wamuna matona Isaac mkazi wake anibaye. Asika kulikubele. Yo wanzu kuchabele kwa matwini. Asikudogo dia chasu wa mkuu. Amen. Dokuka mdogo azo subtract kuwa na udambe ni kuwa na blessings. Akaisiwa na baba wake blessings. Dokuka aende asina aende chimo yeka palaba anachitiza mkoma wake. Aende chimo chete. Amen. Asaka takula blessings. Ani mashuko eku place. Akatakula amen. And Chelsea, akatakula makomponi. Doku wata pasi doku tsamina dongo. Doku ashani wanene. Doku va aona kilozi tishifamba nekudzika tishifamba kati indiwe pema. Mafuta ake kuzora akanga inao olive. Doka vadira padongo iro. Amen. Akati iimba ya mari. Doku wafuna bende wenu. Asina chinga ine chinga. Doku akababa promise akati mari. Kana mkatilo pafata. Dichabuka cheku mecheshos. Akababa promise. Yokupa mari. Yokutusia na mari. Cheku 10% of everything. Amen. Doku aenda ngendo wake. Doku asika parabani. Doku akando shatira rashero akadidia. Doku haku asiria. Doku shanda shiraika ashanda 14 years. But the doctor, it's the cinema one that go. I was the Tawana, Europa Faziasha. Amen. Banua, we are to get a kumba. Tumila Magati, the one on the full Tumila, Fanabenda, no Vasara Leg. I see what I said, Chitana Namari. Pamangane a little bit of fear, atumira neshikunechi. Doba sangana, doba uyamu. Aita mtsipana. Wrestling, wrestling. Wrestling no moto mwaka modoneto, mwodoneto, shimburuza shidini. Saka agaita the whole night achita wrestling ne munu. Is this person? But Chico Baruti demand. Katikana hari mahali saka teaches mwalimu ndiye Yesu. Aitikuwa chifamba mu Garden of Eden. Because that's it is 3. 3 means Trinity. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Saka Baruti shakisa asabakana na Mungu akaenda mtimbana kushikira kwetu dokvasuti andikureki kushikira mandiro pafati dokva atolwa utikamiri akadokwa ndakanika pamuseka ndikumbura kunorwadza kuti tushoti but iye akazinga kukamira ina ndisunyanya kukamira mwezvezvizvi kati ndakakuwara saka akanga kufamba achikamina achimba zita aunzi ausisiri Jacob wa Israeli. Amen. Amen. Saka panauya kuti tikomborere izvi zvenyika izi ainazo. Mombe ainadzo, makwai ainawo, wana ainawo, vakadzi ainawo. Kuti oda kuti makomborere. What is a blessing? Nobody Bible. What is a blessing? Amen.
kusvikira ndakoti mazuva ano kwane technology sekuguru tipewo tizwe kuti chinomodzi blessing chigori chii chinomodzi blessing, because we are blessing ana baba nati asapura blessing. Saka unoziva kuti ndaudzwa kuti kudini sekuguru. Amen. Kwanza nasekuguru favor and protection. Amen. Favor and protection. It is kind of protector kuna isa wele, anda protector kuna lewa wewe sere, but I say Google what blessing is favor and protection. Amen. Saka maneno ndauya na topic inoti. How can you attract favor and protection? Favor of God and protection of God. How can you attract it? How can you get it? Amen. How can it be yours? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Turauti tuerenge soko ramari. I just want to read the word of God. But I also want you to read from Psalms 5 verse 12. Psalms 5 verse 12. Psalms 5 verse 12. Yes. For you, Lord, bless the righteous one. You surround him with favor like a shield. Don't worry what you ever get in. Amen. Chiroku uchikuda munomu. Uchikuda munomu. Unengo kasaraungo. Unengo covered with God's favor. You will be the favored one of God. Amen. For you, Lord, bless the righteous one. You surround him with favor like a shield. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tonight is tonight. Tonight is tonight. But what? Warume righteous
righteousness inodikanwa mukunamata kuti Mwari akumbire. Amen. Mwari akukundire righteousness. Saka indakazikuti saka chii ndachita kuti wana wake why they fishing. Ndobva ndaona pfungwa dzangu mati kuya shoko raMwari rowedzera vana hausi kuzvizwa iwe rowedzera vana nzira yanofanira kufamba nayo. Ipapo kunyama vakwegura havakatsauki pairi mwana wako ungwadzidzise munyika yakaora yakadai yakuti varume ngavachate, murume nemurume, mukadzi nemurume, ngavapfume mberi vachichata munyika yakadai. Yakuti chihure chamufeshoni. Murume ngaaite vakadzi waanoda, mukadzi ngaaite varume waanoda. Kunyange mukadzi akanonzwa kuti aita sex neumwe murume asi murume wake aripo hazvina basa. What are you teaching your children? What are you doing to your family? Noah wrote akawanikwa ari righteous. Akamira maererano nesoko raMwari. Akawanikwa akamira. Saka apo nhamo yakauya hondo yakauya chakauya roti akabviswa. Muzita raMambo Jesu amen. Muzita raMambo Jesu amen. The same thing happened to Noah. Hallelujah. Hallelujah. Noah akaonekwa naMwari ari righteous. Nyika yaora, Mwari akati ndauda kuparadza nyika nemvura. Vanzi iwe I will protect you. Ndobva vaprotectwa naMwari. Vakaareka 120 years achivakareka achinzi kuti kune mvura ichanaya isati mvura yadapa nyika. But iye nemhuri yake vakarambira pashoko raMwari vakachengetedzwa naMwari. Nyaya yakashirwa napastor wenyu Ndirichi. Mazuva andatendeuka it was 1981. That's when I was around 15 years of age. At that time, I became very serious in the shoko raMwari. Yakatanga kuya kuchikodzero vakava pioneers wavekutanga kutendeuka but wakanya kutendeuka zvazvetu zvingatirisisuswana. Saka pamba yedu taitotambenamato chiita maonline prayer chinamata kuzoka chadini chinamata chiweka shoko raMwari. Saka Mwari vakatanga kushandisa tichiri vadiki. Fundisa vangu vasina basa nazvo kuvaparidza vaitozvikurudzira kuti kuzi ndada kutendeutsoneka mwe nekumwe mukomana akanga akandiparidzirawo madakuda kuDiamond Catholic. Vanzi Mwari uyu haasi kuonera papepa. Mwari uyu ngokudaidza kuti apinde mauri atonge upenyu hwako mutanga kuona zvinhu zvichishanduka. Saka I became very serious nenhau yekunamata. Zvinhu zvikatanga kushanduka mukati muupenyu hwangu. Ndandine zvirwere zvandaiwana nazvo zvekuti ndingabata nyama Kristu ndaizvino kutanga kurwadziwa kuita zvinonzi mambabvu kutanga kurwadziwa. Ndaiti ndikabuda mangwana makuseni ndaiti ndikabatwa neduva remakuseni yakutingodzwa kuswinyiwa kangopenya kudeso mwiri wese waizara pakungu unonzi munyaveni. Masikati kunyange chikudza mumwiri waidza kusoro uchitema. Usiku kana ndichinge ndarara ndaiona uri chivhurwa uchidinda vanhu vaisvika uchindibata kuti unonzi kadai urokurwa kunonzi ndiri mupenyu but kuti une simba rikumuka kudaiso kana kudini asi pandakaita serious nezvaJesu Kristu zveutsvaka zvekuita righteous kutsvaka kururama pamberi paMwari zvese zvakapera kuti amen amen amen. Ndopatakatanga kufamba neshoko raMwari. Ndaidzitsanya ndisina wangu wasingatsanya. Yangoti ndauya kuchedze zvinhu kuti mangwana iwe unotsanya. Ndangotwa iwe dzekuya kuti mangwana unotsanya. Saka ndaitenda kuti shoko rabva kuna Mwari. Ndotsanya. Pandairega kutsanya chiti apo ndine muchava saka ndamboiona nyama dzinochando chichi
kuzoma kuzepo yako ndio tanya mangwana makusikira mangwana wanoda kuti ndisetsani kusikira mangwana bati waiome mutani waioma zvekutika urwadza zvekuoma zvekuti dai kumadaita daure dai kumada ndatofoira kutsanya kwacho musarama wa Jesu amen musarama wa Jesu amen haleluya amen saka tiri wakomana tioba taifamba nevhangeri taifamba 3 hours kuenda kwana jiriji 3 hours dzekufamba kwenu totaswe 3 hours dzekudzoka saka takatanga chambenda nevakuru asi takazogumata kuenda tiri zvifana because it was a long journey saka taenda neboys chinoshuvira. I remember Dera kuti mweya muchenga wakabata zvekubata zviya zvekuti takati takakuda mumba kuti hangu kutendera chikona amata nendimidzeko kudomo namari namboziva kuti pane zvakanga zviripo pane nyoka yakanga yaonekwa zvinhu isitanga hapana chataiziva but takamborubva kuda kuonama Mwari vakarwira amen chechi haleluya chechi haleluya ilo kushamira haleluya amen amen saka righteousness yakanaka righteousness inoita kuti Mwari waite zvinhu Mwari waite mamiracles Mwari vakugonese zvausingagoni Mwari vakurwire pane zvinokurwisa nanambobvira takuda dhimoni kana chipapatakateneuka but ndainetwa nezvizvi zvakambotisa mbiri ndikanzwa kuti Jesu wangu akagona ndikapupura nekupupurazvo pamusoro pazvo ndikutaura ndataura pamusoro ndisingazivi shoko chinoziva bichana but Mwari waita minani unoziva ngaitiri kunjira matitaurwa zvinhu zvakawandisa ndachitaura nawe kuti ndiri wana wadiki pane dzipadhuze nepurasi pakauya mumwe akabva kupurasi kuziva kuzonyengetera chinamata takachecha chakaine zvivana zvidiki zvaitotendo saka tingori zvivana zvidiki izvozvi totanga kunamata tonamata then obva tine dhimoni chichichi tobva takumunamatia saka tikanamatira muyere onzwa kupera simba wedzadzarika kudai unodonhera wodzokazve vakachita nharo kudzoka chinamata chiodaro chioda svikira dhimoni yanaita sei izvozvi zvakabvabva mapurazi akati ndakuenda kudzokera kumusha ndobvadzokera kumusha ndobvaenda kutanga grade 7 ndobva grade 7 yake ndobva pasa ndobvaita form 4 ndobva pasa ndobvaita teacher ndobvaita headmaster izvozvi zvimuvhageri arikutopupura but we're very small but chida Mwari tatozvipira kuna Mwari zvekuti zvimwe zviya zvechiramo nezvimwe zvaitwa nevanhu takati handizvi zvechiramo handizvi takaramba zvese zvichibonama tachifana nguva yekunapa zvinguva chikuita all night prayer tikotaura nendimi tiri zvivana zvidoko but God was doing things. So this God is continuing to do good things. Ukaita shun the wrong and do the right, we never go wrong. Things will change for better and not for worse. Doors will open for you, doors of success. Hallelujah. And when you hear the scripture, you will be nourished and cherished by scripture. It will nourish you and cherish you. Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Mwari vapinde because favor the protection. Amen. Tinozvida nekuti tiri munyika ine anzi tenu Efeso chapter 6 verse 10 pakupedzisira iwe nesimba munasha nemusimba rake guru zvomaino ndidzomusedza Mwari dzogova nadzo nekuti hatirwi nenyama neropa asi nevabati navane simba nemwerima yenyika ino. Haleluya. Sakatora nemidzose dzogova nadzo dzama mugone kumira nyasha favor nyasha
tsitsi favor ine nyasha netsitsi zvakaishinda dzimwe chetedzo imwe inenge iri red imwe iri green imwe iri yellow but dziri shinda dzimwe chete dziri kuruka dziri rimwe chetero. Amen. Amen. Because the one in our favor, the one in our favor is almost the same as the one in Nyasha. The one in Nyasha, the one in Nyasha. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So righteousness unacha kuita nekuita nemo akuti shamwari yako righteousness unacha
first trip. Roadblock yekupedzisira takusvika kuchechi ndeyakatimisa. Masoja vapinda mukati. Kwanzi mimi pastor kuda kuita zvekuita sei akabata kuti mota ingaitendi uda ngati mwari urikaindiropasa ati inenina takateerera matozviziva zvese nezvinoitika kuti vamwe vanotouraiwa kana zvese tinozviziva zvese zvinotaura, asi mwari vakataura saka ndosaka ndakateerera zvitaura vamwari. Saka une chi chauri nacho chimasoja panapa kuti tandina patingo nechi $20 chandina ndamutara chete. Amen. Prayer. And then wakauya maservices and Sunday services akanzi hafani kuti aitwe. Saka panauye maSunday services nditaura pazopesita kunamata. Amen. The power of prayer. We are praying every day. As a church, we are praying every morning 5 to 6 a.m. Then what we can do, but I agree. And what we can do is to know those services to be na makuseni. Bina na makuseni na 6 to rowa services to na 8 for them. Sakatakala chidalo mapusa ndobva auya kuti 10 policemen ndiri kunamata tiri muchechi ndobva utanga kutenderera chitenderera tiri kunonamata ngazviona here kuti auya ngazvitendere mumwe wacho kwamboita kwauya kuti kudai ndobva wadzokera kunangu ndobva waenda izinditembira power of prayer. Amen. Kusvikira COVID yese chipira chingenda kuchechi hatina kubira yenga kuna Mwari. Prayer. Sometimes unaenda nganona matane mashuru nganona matane shona kuti sometimes upenga ngurudi, but it works. It changes things. Amen. What I did now, Buddha Hana, Asinamana, Achidani Mana Penina. So I don't know what you will say, I don't know about it. But one day, you're going to get a Munamato Soga, Munamato Pena. Ungo Pena so. Kushikira Prisita, whatever. No Kunamata. Munamato wako wakakonzeresa profita erimta profiti gore rino nenguva ino uchauya wakabata Mwari cheda ako makakuitiri akaitirwa sezvaakapikira, but it was a prayer. Pray. God is alive. He will change your situation. Your situation will be changed by prayer. Hallelujah. Amen. Because our God hears prayers. Yes, prayers. Yes, prayers. I want to Esther man. Esther. Let them ever say, Esther, mutemo wa Persia aushatuki audi
tikafura nevanhu vakafura nepakaoma pajonotani Mwari mvura ikaenera ichidzokera kumashure. Nothing is impossible with you, God. I don't know what he was praying about, but something like this, he was quoting scripture, praying unto the Lord, calling on the name of the Lord. Hallelujah. And the Bible says those who call upon the name of the Lord will never be ashamed. They will never be ashamed. Hallelujah. Hallelujah. You will never be ashamed. When you call upon the name of the Lord, because he is alive, he is not dead. He is alive. He is not dead. He is alive. He is still doing great things. He is still doing great things. He is still doing great things. He can do it for you. Hallelujah. You do not pass. Even a distinction. With God, all things are possible. When I'm I went to see engineers in the University of China. So I'm going to go over the language online. Jesus is going to go to me. So when exam na jogo sikuti anda siku zote jino pharmacy na jino ndisuti ndinobuda ndinodi yandazongonyora kuzandakuza kuzongoya ndo yandazongonyora but it was a strange exam. Amen. But nakuti Mwari ndibatsire ndanamata ndikati Mwari ndibatsire kuti the exam was strange. It was ndokuudza wanza Jesu wesangoti nakarakaoma zvangu. But we want to thank God because exam akauya aine 85%. Atadza kuti soto kugona kwangu here kana kuti Mwari mandizvizve Mwari vaita kutambirwa kenzi vanikaumbonoshe chisha kuitika Mwari vaita kutambira wavo here kana zvadii. Mwari wakaita kutambiri wavo. Amen. Akaripasa. Amen. Mwari vanogona kuita kutambiri wavo musituation yavo kabuda ndona vanachiramba kuvhurika riya unoona kuvhurika ikakuti peu ngaripeuke mhaniwe nekuti Mwari ndiye anoti kana avhara kana avhura Satan asikadi God will set a table before you in the presence of your enemies. Hallelujah. Hallelujah. And you shine, your life will shine like the sun during the day. Yes, you shine, you are rise and shine. You are rise and shine. Nothing will hinder your progress. With God, all things are possible. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Esther anokuudza kuti ndazobvisisa kuti ndo nyaya iripo ndakarayira baba mnini ndikati endai munotaurira vaIsraeri vese muvaudze kuti ngavatsanye kwe3 days, no drinking water, 3 days, no drinking water, no eating food, no eating, no drinking, 3 days. Tikuda kuchaka, tikuda nyasha, tikuda kuhwirwa namaruru, tikuda kulongorwa pari huonekwe, but we are isuse vanhu takutara vose yekuratidza seriousness yedu. This problem is serious, so we want to show our seriousness to God. 3 kuseka uyo kutia kuseka kumona kuseka anodetseka ne 1 day ola kama watu achidetseka ne but ndamtende ndamutsikora kumati rimuri akatswe pamusoro tamtende ndamutsikora kwei duro dai alisikira kamuna matu kekutamba kamuna matu wefende kuti ndinochengetwa nashe. Have faith in God. All things are possible to them who believe.
for you. A husband who emulate you. A husband who say you are beautiful, you are so good. Amen. But take the next step towards your problem, believing that God will hear you. Hallelujah. God will gonna hear your prayers as you pray, as you intercede. God is ready to interfere. Hallelujah. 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 Verse 3. Ndinoona pasi ndichibatwa nehope ndichimuka nekuti Jehovha vanonditsikira. Handinei nezvinhu zvavanhu vakandipoteredza kuzorwa neni. Simukai Jehovha tirwirei Mwari wangu nekuti makarowa mwoyo wavo wose pashaya dzavo mukavhuna mbewu wakaipa. Amen. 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 Hallelujah. Jesus loves you. Magunda can answer your prayers. All things are possible with God. Nothing is impossible. I remember Nagasana is the pastor, Nagasana the deputy. Ngadai and 7 years now. But I didn't. My work about a family. About a family, but Janak, Chawana, Chakaman. But yes, you know, Pamba Shakada. Because we don't got it. Manojo, a chaplain, a Tony man. Only one. How? Can you see the baby is not today? Amen. Amen. You all got to know one of no baby, no what, whatever. There was no baby. Amen. One tumble that guys were the one who I did now, you look for one hour to go our men. She's I think of the minimum with the boys the boys have WhatsApp or social media. Hey, Buroi, and the one came. When I was saying, people was as a shut up this. But one Jakashia be 50. Jakashia was Tikafuna the Michutamar. One was she told her to Yamuna. What will I say? How can a baby die if the mother is not able to go? My what you want to was enough, but I'm also the attendant of Spataku, but Havana Mopa, what you want to say. Similar. Because what you don't know, another film, just order, there's nothing was that. I don't know what it was. It was not a baby, it was just I don't know what to describe it. But think of all these 9 months. What is God trying to do? He's demonstrating his power. Amen, amen. Amen.
Amen. Mwali watu watile maneno. Tenda kuna mwana. Tenda kuna Yesu. Ndiye anazibona zopenywa. Ndiye anazibona zopenywa. Struggle for faith. Uchengetezwe ne property yako. Uchengetezwe ne utano wako. Uchengetezwe iwe. Ulimunyika ineba wenyu makabana unachengetezwe, unakuchengetezwe. Unaona fefa. Unaona mwani wa fefa na mali. Amen, amen. Mwali watu batile bagwa maneno. Hallelujah. Mwali watu batile bagwa maneno. Blessing means favor and protection. I love the sign that says a good Google saying. Maybe it could be Buya Google because it's a ladies' conference. Say favor means protection. Blessing means protection and favor. It's very difficult to compete with someone who is favored and someone who is protected. Wherever you go, whether it's a football club, whether it's a class, whether it's a working class, or it's a workplace, if there's someone who is protected and is favored, that person is very difficult to compete with. I want to be one of those people. Wherever I am, I need to be favored. Wherever I am, I need to be protected. Before you even say that, you know, it's very difficult to report someone who is protected. Before you finish your report, there's an answer. That one doesn't do that. That one is right. So it's very important to be protected and to be favored. Wherever you are, be favored, be protected. How many love to be protected and to be favored? Do you know how sweet it is to be favored? Or how nice it is to be protected? You do your stuff knowing that I am protected. Whatever you say doesn't matter, I am protected. Whatever you try doesn't matter, I am favored. Thank you so much, Pastor, for a powerful way to share to us that we need to attract favor and protection through prayer. We need to pray. Yeah. I say always tell people, whatever I have, I've got it through prayer. I didn't grow up in a rich family, but I had prayer. I didn't grow up with much resources, but I had prayer. I think majority of you came to our house when things were fine. You should have come when you came. With a round house, some pumpkin leaves. That was our relish. There. And one thing I love about God is, if you pray, God will just elevate you like that. If you develop a habit of praying, you know one person is very difficult to work with is a prayerful person. When you plan for him, you just escape. When you curse him, it's not easy. It's not easy. When you say something bad about him, you know, when you pray or when you are favored, like Joseph, they think they're throwing you away, they're promoting you. How many like that one? Pastor, thank you so much for the powerful way of this women's conference. And we are much blessed tonight. Our chairperson for the PC is here present, Miss Ramga. She has visited the latest conference. So you stand up and welcome in this special way. Thank you so much for blessing this occasion. God bless you. We loved them when they came to the Easter conference, and we developed some friendship, and God is doing it. Now we have our own South African friends through the PC conference. God bless you. God bless you. Thank you so much. I enjoyed hearing you preaching like I did when I was in Sunday school. You did just the song. You must not go back before you sing the song. Oh, Brigado, Deshniko Deri. Can you sing that song when you are doing offering? It used to be when I was 7 or 8, that time when he was singing to me, he was already my Sunday school teacher.
very young. How many of you think that Sunday school kids will grow up one day? They will be very powerful. The teenagers will be very powerful. The youth will be very powerful. Are you there, the youth? You'll be very powerful. I'm greeting you and saying it in a special way. When I'm old, you must call me and give me a lot of money. I did that once. There's nothing that goes for Mahala. You must do it for me. And take number 3, the guy who take number 4, when we invite friends. I know today it's better than yesterday. Tomorrow is Saturday. Let's all come and feel the change. I ask the president to come as we correct our offering. T1 Nyasha, Tora Kuma, Jimama songs. Nana may donate that song. Who can sing that song? This is for my Sunday school teacher. He's not a Sunday school teacher, he's a pastor now. No one can sing.
sleep. Then we go to the tent and say, God, this nonsense must stop. This rubbish must stop. I cannot stay a second citizen forever. And I want to promise you that Lord answer. No one can ask me to wash their dishes, no matter what level. I've done it, it's done and dusted. Graces are right. Even when I'm panicking, I will certainly look at this and look at Ashko. He has done it. You must do like I'm saying one day to say at church, I did, at a conference, I have done it in church, God has received me. When you come to church, you're like, even these are made. They are actually creating history. They are getting closer and closer and closer to their destiny. I need to repeat this. When you come to church, this is the ground to break through. You know, if I go where I grew up, I count my places and I hear Mirabai, Munda with the Kaurima, Munda with the Kaurima, Baba with the Kapashada. But do you know what? No one, not any one of them can ask me to wait for them anymore. Grace has arrived. Mercy has done it. When you come to church, pray. Friends, people must learn to pray. If you have a problem, pray. If you have a challenge, pray. Guys, Zimbabwe gave torn apart, but Rufaro made people. Rufaro has made people to be people. In a Niranga is one of Rufaro. Nanita 3 days, 3 nights. Can you know where I am? My name, when you just walk around, you can't produce weight. Why? I don't know what I'm doing, but immediately you want to change safety. And I don't get right. When rice is ready, you can say, go back. Now no one can tell me that food is ready. Well, when people persuade me to eat, I have went for it in prayer. I see God, and I'll take I'm still praying for more. Watch this. Second after watch this. Watch this. Something is happening to the second after. Watch this. My prayer will answer. God will bless me. Watch me. If you want a testimony, then you don't want to watch it. You tell people this guy was poor, but I like the way it was. If you see what people do to you, do you know this one was poor? In that confession I laugh, you are saying what? You are not saying this. Who praise them with your tama and what that tama or that at that balance. No tama no bagana, no tama no driver what bagana, no tama no just go back. Yeah, church is not balance, so she's not far. Amen. Tomorrow, invite a friend. 2, 3, 4 times. Regarding mindfulness, we are to pray for us. Give us grace and bless the offering for us this evening. Thank you. Jehovah, we thank you, Madekona Namusi, Gazina Yesu Kristo wa Nazareti. Urunga wabundi wafumbizeo. Nisi yote washanuki. Madekona Namusi, thank you for the word of God. Thank you, Mzimwanga, for igniting our souls to continue to pray unto you because you are the righteous God who forever answers our prayers. Thank you, God, that you do the impossible. Thank you, God, that tonight we raise our hearts unto you and we say, God, we are going to trust you with the most impossible things because nothing is difficult with you. Heavenly Father, we thank you for the offering of Voma Diogana Namusi. Kama patucheze chanda chona chuo patu chao kawa yotonda mishume ya zonda zao
kavayotonda rinda yavo, kavayotonda mudzimu wanga vote kune vachimbira. Jehovha kavayovhura minamo inevatenda zvino no one God will open can shut that door in the name of Jesus. Thank you, God, for such grace which is sufficient at all times. In the mighty name of Jesus, Heavenly Father, we are about to leave this place right now. May you bless every child, every person, every father, every mother, every young person who's in this place. Protect us, God. Cover us up until, God, we reach our destiny. And up until when we come back tomorrow, may we experience your grace, your peace, and your love which surpasses all understanding. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, in Jesus' name, amen. May I have the pastors.